Muri kupi? Muri kupi madam? Ndiri mumuti. Kwamukadzi ainge tatukana sei? Mamuka sei amai? Muri kuita setatukana sei? Ndikati mamuka seiko? Kwandatuma mwana kuti mumupe mango mamunyimirei? Ha? Tsana ndakakupai mari mwedzi roma mapedza here bucket? Imi hamunditongere madyiro andinoita mango. Mazvinzwa ka? Muri kundinzwa? Bucket bucket rekuita sei? Isu taidya mango panapa. Muri kuzvinzwa? Amai vepano vari pano taidya mango every day vaitipa madhishi emango. Imi akutinyima mango imimi. Varipi amai vepano? Vari Iwe amai vepano. ziya kuti uri muroja pano. Wazvinzwa ka? Uri muroja. Inini I'm just like your landlord. Inini. You are just like my what? Your landlord. Ndini ndinokorekta rendi yako ndinoisa kwainoenda. Zvino. Saka ndini landlord wako. Saka pano pamba hapasi pangu here? Handi ndobhadhara rendi ndinotonga ndakuti ndopabhadhara rendi. Haunyime haunyime vana mengo idzi. Nde mango idzi. Haunyime vana mengo dzatakakura Mai Chilimba, every day munouya muchikolekta mango pano vatodzityirawo kupi isusu? Handina basa Ndimega newe. munoda kutya here imimi? Unosara rekunyima iwe. Wakajaidzwa nehama Mai Chilimba, dzako. siye mango idzodzo pasi. Nonsense. Mai Chilimba, Ndaenda nadzo. Mai Chilimba munotembeiko imimi? Amai vanotembeiko ava? Amai Chilimba. Mai Chilimba. Mai Chilimba. Mai Chilimba. Amai vanotembeiko ava? Mai Chilimba muri miyedzo here imimi? Mai Chilimba siya mango idzodzo. Mai Chilimba. Mai Chilimba. Mai Chilimba. Mai Chilimba. Mai Chilimba siya mango idzodzo.